pakunanga pakuchunga sinde saka nokurunga sinde kunanganisa pamwe nako tapebuda upinde apana kati muko kanosunga sinde kana vakunzi taakuda sinde kana uchifunga tite tutake kupotesa se one of them isusu achimudzi kunzi akandeka nengi nekuti tinoirovera musingi jesu varidzi vekupasaringi kubva taisiya taizorane mugavazi avasi kuti vazi munhau dzesexi pamwe nemadrugs tibva wozviziva kubva nhasi togona kungorashi hibhe ora ataita nemutevainzimukanje aida tukizi nevanje aivakamtsaka mudenga kunge makanje atidzibata dzegakanje taita the challenge yatangira mubedroom tazopedzera mupassage wazviona kuti kana ndaku na one of them amusati mauona mulunzukwa unenge uchichukutwa chekiswa kugukokoterukwa achisukwa vamwe vachibukwa zukwa akaubona mulunzukwa uchi mainwa mulunzukwa uchi waina mulunzukwa apa anga zviite zvekurizina enokati onekuza musoro pemulunzukwa paketaka pamwe patotonzeta kuti pamwe tiri komfinhura instrument serial killer ready pamacovid ese ari 19 covid-19 pamabhagidhi 19 necovid pamwe nemagaba 19 ari solid vanhu vakaita profit mucovid isusu vakasovha maconflict vananina vemarecords vaproducer akaita kunge oxid corona kwatiri yakashanda kunge manyuwa tamachuwa kutora zvemashuwa corona ndo yakaita kiwa yebapiro rengirozi ranga rine injari visionary girozi yange yakatkoka papiro vamwe venge vapeta mariro wani payakatanga takange tisina kana wani plani pasikanzi takutogara mumba kwemazuva anokwana kuita kwe2 tobutati what's wrong with you tatinenge takupiwa temakefu tapiwa batasema nephew badeni takaedza kumapedza asi anonetsa zvagara zvinonetsa kuita kunge kumedza makotsi kupedza maspotsi nyange takadzidza manotsi somise takaedza kutamba hoki kubva tatingatinotambe lokiloki pamwe pacho takaita marest emugoti takamhanya marathon long distance neshoti tikaenda kubasketball koti taigara tirimo muteneskoti hongu takatotamba maspotsi akawanda anosvika kana 40 asi takatadza kumapedza maspotsi takatanga kubva tamixa nevanhu vari acti pamwe chete nemarefri esaki vaitokuudza vana Filipo Inzaghi wina ramp and play rampam patatamba high jump long jump kunge mota tiri pambu kuita kunge jagwa tichikwidza mahambu takatamba judo taekwondo pamwe chete zvese nechikudu kutamba horikotyo ka sport tema kana tida kuona kuti na one of them apana chanoudza isusu kana chida kunza isusu mapedza matumburu atata masusu musati mapedza masports aizi ishu kati mapedza wishu hati masports kukona masutu muchinge mapedza short time munenge mapedza kabishu that's muchi extender we want to be free nekuti mafutoti ona takusvika pakusungirira saka patisikatipo takatorova fofa vamwe vapana vatofa vaya vana tofa vobva vatipaka ofa asi takaramba tiri takati covid-5 takava rovera majaivi tadza kuti nini ndenge ndiri alive yo tabuda kuma5 ndine naifi takati 6 tekete kutora covid kuita kunge mix kubandala yeah man them say lyrics honestly that's my rhythm to ready chill out vaiti vabva kunhokwe mipurwa vakatora kugokwe kuti kureketisa kokwe
Kuti yemu takuti ovabvunze pamega embwa mafunze Mwari vairamba here kuti muvakunze kubata mshonga kuti mutifunze mufunge zvinoveto panga dzavo dzakatopera-perera musanyeperwe hadzipere ngwere nzira dzakatsvinga kunge ngwerewere hanzisika moto kambererere tikasiya vakadaro mukundo wacho ungaenderere chokungaitenderere viga muroyi kusemetere wori pamusoro ndikuchengetere chikabudukira ndiri dewekewe ataki yekipembere nengeberi karaimavakuza kuti mupomokeri kana vachitapaerere zura mazino kanyanzeve wazino indio kana une hono yemuroyi nditengesere musoro wemuroyi netezuru mwana mparadzi kana ukatarisa zvakati kufu rufu konsumo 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 konsumo. Now one of them top again. So DJ Mike and chill out. Ready? Yenepa yangu ndenge nakatemba kuti wangu ndakaziona kuti zito linangu nditapendeka zvangu ndakamuona achirova imba yangu nebhebha rangu renge ndakatirwa last year kuna December wangu iwe ndakachera kuti chii chakatemba ichautiregedza kunwa mangemba wangu akarumwa nenda kubva afunga kuti pamwe arumwa nembwa yangu hongu wakadya iri hondo asi auya uchidzedha yangu zvagara zvakayenzwa saka atirambe chimero chinotendwa somise wenge usiku imba yangu payaitendwa from Netherlands payaitendwa yakatora medhari kwete kuti mukombe wengu wedhaka saka wanzwa yangu aiude musaka inogara iri mubhaga magazini guka taso raka mainenge iri ichitambiswa maraka kungorasi himbe ora tatsaisa nemutanaii aida tukisi nebanje aivatamsaka mudenga kunge makanji atidzibaka dzegakati taita challenge yatangira mubelgium tazopedzera mupassage wazviona kuti kana ndaku nawana dem amusati mauona mulunzukwa unenge uchitsvukutswa chekiswa kugukwakwatirukwa achisukwa vamwe vachibukwa zukwa akaungona mulunzukwa uchi mainwa mulunzukwa uchi waina mulunzukwa apa anga zviite zvekuzvizina kana ukati one kuza musoro pemulunzukwa pange taka pamwe pacho tozoita kuti pamwe tiri komfinura kuona mulunzukwa uchi mainwa mulunzukwa uchi waina mulunzukwa apa anga zviite zvekuzvizina kana ukati one kuza musoro pemulunzukwa pange taka pamwe pacho tozoita kuti pamwe tiri komfinura